Ini chokwadi ndakampa huku ndakundikana kugara naye achakwanisa chikonzero mukadzi uyu akati atonunga zvino zvinobatika here zvamungataurire pambekudare kuti ichi nechichi nechichi zvaaitaura kana kuti zvawakabata chekutanga mukadzi uyu ndakamubata nechikomba ndobva ndamuregerera iye ndobva mandidzo ndakakunda ndobva ndakamurata zvino andigatesa ngatigara chechitu ndobva abvisa pamuti ndobva auya kukumba vana bava ndobva adzoka funda ndobva adzoka kumba tishane zvinhu zvoda kuenda kusouth africa baba ndobva azosunga kuenda kuona baba achiyamba ukaonana kuti achiyamba nozvokutaurwa nemwana yako ikoko tichienda se tinofanira kugara pasi tinofanira kuenda kutogara pasi saka havana kuzouya vakazoita kufona pafoni vanzimwana kuchigogara kuchigogara ikoko ndobva agara but haana kusiya yakaramba tita chikutaura South Africa kusvikira iko zvinozvi akazotaura kuti iyo ndida kuuraya saka ndabva ndamati ndakundikana ndakwasomunhu kuti haashandisa ndaziko zvinozvi vanenge vachikobuda pamba dzimwe dzenguva foni wachiteura inenge pasilent vanoramba kudibata vanenge vachikobuda pamba ndakabuda unoziva kuti vari pachakona uyo mwana pachakona unoitii isu tabva pana papa tichatawirirana ndakatiwe kuti udzogori pamba oziva kuti munhu apo angari pachakona saka ini ndabva ndakuitirana varinzwere saidi revarume nama taurai navabatwa nechikomba taura mabatiro awakavaita nechikomba tirikuzosvika papoindi yekuti vagare mukadzi uyu akasimuka nemota kusiva ma7 achituureza kuchechi tataura nemadzimai kuchechi mota yatakatenga zvanzi tikuenda kuchechi tataura nemadzimai kuchechi kuti tinokwira gona o madzimai makiya aende kuchechi mukadzi obva auya kuchikomba auya kuchikomba akazodzoka kuma12 kulwakabva pamba kuma7 bvadzoka akasvika pamba kuma1 takati kowewe kusvika kuma1 kulo kwanguri sei kugozvanzi tazoita zvokukwira goma kwanguri sei kuchechi akuchitwa ngorwati ndokubva tazofonera vanamufundisi amufundisi kwanga kune chechi kwakwakamira sei madzimai kwakwakamira sei kuchechi kwanga kune chechi zvafamba sei mukadzi uyu ubva ndatanga kubvunza kuti kwewe vanhu vakakwira nogoma vapi zvakanzi vamwe vanhu ndakamboona vachifamba mugoti ubva ndakwira nogoma kuti pazita rechikomba ichi chawakabata chenzai agenzi chirero saka ndakazosvika mukadzi achifona chirega kugara wakadai ndakasvika mukadzi uyu achifona ndasvika achifona ndobva akatafoni ndakatafoni kuhatsi fone munhu akachifona ndobva akandira foni hatiwesa nguva hapana imba sangungoti chiyakwa uya wakana atiti uya iwewe ndibatsiriwa ati ngunga yakwa uya tinoswewesiwa nguva iyi nyaya iyi ndayane nguva ndichiita hapana noiziva kura inii nemapurisa angu ese anoiziva angunga yakwa uya idoti urasunga iwe shamati tete sunge tudaona kura chakuda mapenda ndakakuti changosvika mapenda ndakuudzai mwana yamwe mapenda tinotora chitimbira izi nyaya idzi tine nyaya dzinozokuita right nyaya yechikomba isuu paurosa yogara kana kuti nyaya ipiri nai tiende mberi bhozi mereji hapana
Iyo uchuda Murume. Ungachumuda. Batala kumuta naye wazochiyama. Vanhu they need to move on. Zvita. Vanhu vese ava vanozvisa pana nyaya iperi. Paulos, this issue haisi kutanga. Mukomana uyu akaramba kukwira dare achita nemessage. Musikana ari right kuramba kuti anondibata Nechikomba. Wozi uyu haana information ndipe message. Nazi ndipei. Akaramba kukwira dare. Uyu haazizivo, waiziva kwasaziva. Uyu akaramba kukwira dare. Uyu anoziziva. Uyu mwana wangu ndikamubata iwe nyaya yako yaida kumira musha. Mwana akati muda kumboedza akaenda kuchechi kunyepa iri mudare. Kunyepa zvekutaura. Zvinhu zvacho kwazozviziya ndazvitaura kunyepa. Vanhu avatirayo vakutira kuprotekta image isipo. Hapana marriage pavanhu tuwa. Uyu akutira kuprotekta image. Uyu akapinda mumba uyu akabva asina makochi. Uyu mupano anoitwa message. Mukadzi angachimuda. But agara 6 months. Nyaya yakaramba chitesi ichimunetsa. Akagoda kuchinja. Aya redi andabasa naye. Andakumunetsa mukadzi. Amangera zvakadaro andi. Zvakadaro. Wozi information yandoze Nechikomba yachi. Asi kurambira. Uyu akazoda mukadzi wake kuti vagare vese. Uyu mukomana uyu akatomboedza kuti vanhu vana kutaura nawo kana tumapurisa musungu. Aro uyu akapo. Uyu havazita mambomirai. Uyu ndingamuti mwanangu kana one nyaya dzako chitaita siyana gadzira imba kunyemberera. Gadzira imba. Uyu akati takagaiswa namufundisi yaizwa pamuzi. Ndikazviona totarisira pavanhu. Na uyu ane time vane 7 months ati 6-7 months. Vane mabhizinesi avakaita vese. Uyu ane nhunha dzake. Uyu ane nhunha dzake. Kasi vese vakutondopa neimage iri right. Kusvika uyu azoopera kuti ndoda kubuda murelationship. But the issue ndeyekuti vanhu vese vakuda kupfuura upenyu hwavo. Kunyepa. Izvozvo ndinozvitaura kwati ndanozvitaura zvese. Kunyepa here. Haazokupisa chokwadi. Uyu akuda kupfuma kuti ari mumarriage yakadhakwa. Ini ndoda kuti musapedzere nguva. Imi hapana rudo apa. Apa pane rudo here? Nda. Akada kuedzwa akamushora nasina tsana. Asi nekuda kuvavirira kwaitukana mumama wangu. Asi maita. Ndipashira tita nasina chini. Sekutana wakuita kuziva kuti sanga. Futhi vane zvizinzi kuti Nechiyam, pazvoda kutaura. Pamubvunzo wamutaura kuti pane marriage in short ndakaroona kuti hapana nokuti kwashamukana Tapamba tese, iwe netapamba tese. Takuita kumba vasingaziziva, mamuziziva. Takuita kuimba imba. Hapana imba. Pakushanda kusashira zvakangofanana nokuti zvinhu izvi zvese zvamunazvo zvamukashanda ndingozvitsemura nepakati. Hapachasingazivi. Mutemo ndouziva kudara kupfuura ivava vese vamukuziva ndouziva. Nokuti ndakatobvuzawo zvinhu zviri mutemo. Zvimwe ndakaona ndiri mutemo. Saka ndozviziva. Saka musapanzane mutomo mudanane papasi. Waita mukushevo wacho mukadzi wamunhu. Uya kuti nyepera kuti mukadzi. Imba kuti achado. Kunyepera. Nokuti unogara muchitaura same issue. Mukadzi kana ahura ukamuregedza, unoramba achimuudza kuti wakambohura. Nokuti ndiwaunongomuna mudze kuti idzi nyaya dzemumba vanhu. Saka usamushukire zvinhu. Ndokuti handina ndisvika ngomba shireni. Takupedza nyaya iti inde mune dzimwe nyaya inokumbidza. Pana neshireni inokumbidza. Muudze zvamurambira. Unomuzesera. Ndakurambira kutokuchira kundiuraya une zvimwe zvikomba zvaunazvo zvaunoda inini hamundikoshesa vashandi nezvakakurana zvese. Musape baba wangu anobati tewa. Kuchedza chivanhu.
abakuda ndokuti vazive kuti zvinhu zvingwa